Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Unfortunately, nyaya yatakuunzirai nyaya isina kunaka, isina kumira zvakanaka. As we are talking right now, kuNew Town Rengi, a Divine Star logistic bus has been robbed right now at New Town cross-border buses Rengi. The armed robbers killed the conductor and pour petrol and set the bus on fire after robbing coach operators. It's so sad. Many Zimbabweans vanga vatumira zvinhu zvavo zvatsvira mubhazi netrora zvese. Please mungwarire, be safe, do not carry much money this festive season. If you want to travel, you would rather send money to your destination before you get there. Matsotsi, we always want to take advantage. So nyaya iripo guys ndeyekuti pane matsotsi angosvikawo murengi ikoko kuNew Town akapinda mubhazi reDivine Star Logistic, vanga vari 3 vapinda imomo mubhazi namba varobha vanhu, namba varobha nevamwe mabhazi imomo, namba vapedza kudaro kurobha namba vaona kuti panapa pashata, namba vangolaita bhazi rikatsva. Conductor webhazi raya razama kumhanyisa matsotsi aya, saka panga achimhanyisa matsotsi aya anga nepfuti. One wematsotsi uya abva aburisa pfuti namba apfuura namba vatiza. Tichitaura kudai conductor wachona atofira ipapo panzvimbo. Handizi guys unoti kudini, so saka chatinongokurudzira vanhu vari kuenda kumusha especially kuZimbabwe, mungwarire, kana muine mari musatakure mari, because matsotsi mazuva ano ari kukwira nevanhu mumabhazi imomo. Vari kukwira mumabhazi vogara voita sezvinonzi naivo matravela, ivo vachiziva kuti mbavha dzekupedzisira. Panozonofa bhazi, ndasizvai muchiona most of the time bhazi rikafa panongouya matsotsi. Atoripo matsotsi anenge achiupdata mumwe matsotsi. Saka kana uine mari dzako uida kuenda nemari dzako kuZimbabwe, tanga watumira mari wozoteera zvako iwe mari yatumirwa, because matsotsi aya they want to take advantage of the situation. Saka ndo nyaya yanga tiri kuigira right now. Zvaitika nhasi guys, mavideos aripo pasocial media, bhazi richisva. I'm sorry hatina kukwanisa kuti tiriunze bhazi because youtube haibvumi kuti kuratidza bhazi riri kutsva. Thank you so much.